MULOI HA NETI. Pezi, don't worry about that. Na benendo neto ngo chimbira ngalele 4x4. Gore yane matina idho tevelwa. Mami. Don't relax, mami. Uchinga apa bezviambo zvavathu mami tere. Ungasizvikona. Uchinga apa toendo, mukuwa vakoma. Uchizibhasa mukuwa vakoma, oitani uya rowa. Tiyo nono wadindeli masindina. Don't worry about that. Question ya nundo ipa pezi anapindulo ninayo. Guru ni kwamba ipi? I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the house. Zino, nomadi chihumburi arazvichinga konadze. Ndiramba ndirenge nadzimwe kumbi dzere dzakashumera ngundu hamusekwa na umwepo. Ezaluzura ndinidzana na juice. Nizongota kukana. I love you one much. Two much. Three much. Nodi zvikandire much yo swine man. Ai varo ina mwava dhunga. Go, hey!